Tiri kunoku kuna Seke Road, watauya kuti tizomboona Sekuru NaGogo Vanogara muna Seke Road paside peroad. Tikati regai timbouya tizombonzwa dambudziko rakaita kuti vange vari vanouya kuzogara panapa. Sekuru makadii? Tiripo kana makadii? Tiri nani? Muri yeZimbabwe ingada kuziva kuti Sekuru munonzani uye mune makore mangani? Nonzi Zakari Yakaonde, ndakaberekwa 1941. 1941 ndiyo gura ndakaberekwa. Asi pa 41 kubva 41 kusvika izvozvino handizivi kuti kune makore mangani ndanana kuenda kuchikoro. Nguva yareba. All right. Sekuru, tikuona makagara panapa. Maigara kupi musati mauya panapa? Moncton mukati. Moncton. Mukati ngira. Yaiva iri farmer. Yaiva farmer. Ndakachishanda imo. Ndo pamaishanda. Saka mudzimai nevana maiva nemudzimai nevana here pamaigara mukati? Ndaiva neuyu mudzimai. Mudzimai wamuinayo? Ndiye maigara naye mukati imomo? Mukati imomo. All right. Sama nenguva yakareba semuchigara panapa? Panapa takauya musi we5 June. Alright. Tadzingwa mukati umo tinoda kuaka, takatenga stand yedu atinzvimbo yedu ndipo takazogara panapa. Osa makauya kuzogara panapa. Kampani iri kuvaka panapa payakauya ndo pamakauya kuzogara panapa? Kampani yakavaka mimanje. Yakavaka mimanje. Takauya kampani yachivaka tiri panapa. Imi muri panapa? Alright. Samungazirangarira kuti mane makore mangani muri panapa? Panapa handina makore, ndakauya musi wa 25 June. 25 June gore rino? Kubva mukati umo ndakadzingwa zvikanzi nzvimbo yedu yatakatenga. Maitombogara mukati? Ndaimbogara mukati ndichisenza. Alright. Saka kumusha ndekupi Sekuru? Makadii kuenda kumusha pamakanzi? Handina mari, ndakumusha kwedu kuZambia. Ini ndakaberekerwa kuGadoma munomu. Ndakaberekwa ndiri wana, akatanga baba kushaya. Baba akafa 1960, amai kuzobva 67. Ndobva ndazouya muno kuya kwandakaita muno, ndakasvika rifamu ichiri mwapodza, ndobva ndisvika pala ndichishanda. Kushanda kwandakaita 2015 vamwe vangu akapiwa mapenjeni. Ini handina kupiwa penjeni, saka Sekuru mutibatire. Ndapurazi ndiye adhangwese anogara kumberi kweHighPoint. Mukatibatsira tikazorongedza zvinhu mwedzi uno uyu tizokupai bonasi yenyu. Manje pandakamirira ipapo manje ndobva zvakauya vanhu vanovaka zvikachibva panzvimbo pedu. Kuroti kampani yaiva panapa purazi pamaishandira hamuna kupiwa mari dzenyu dzepensheni? Handina kupiwa, ndakapiwa matsamba ekunasa, kuti kunasa ndopiwa 500, panapo ndopiwa 1000 yakanyangadira mari. Vakandidzinga akasvika akapisa imba. Vakapisa imba iyi? Vakapisa imba. Ivava vari kuvaka? Vari kuvaka. Havasi vari kuvaka ikoko, hakuna munhu. Panguva minda vanhu vari kurima vanhu baki. Saka vakapisa imba, imi mamuripi pavakapisa? Ndaiva ndiri mukwara. Akapisa imba, akatanga kupisa imba. Imba yetsva yaiva nezvidhina. Paitsva imba iye manje ogedza manje zvidhina. Olasa ini zouya kuzotora mudzimai wangu kumisa kupi? Kumisa kwaMaruta Paramount soko zvimatombo musaiti moroti. Ndo mavakamuisiya? Ndio makasiya. Nione imba yapala zvinhu apala. Ndizoone zvinhu zvakaunganidzwa. Konjude saga yedu iye yemakadhi nematsamba anotambira chikafu kuorofeya kwaiviri bhiribu. Zvasvira mumhoti, zvasvira mumba shiwa haana kuziva. Ndiye zvakapera basa, saka ndinogara pano ndashacho kubata. Saka Sekuru hamuna vana here vamuinapo? Handina mwana. Hamuna kumboita vana? Ndakuita zvakaita ini pakafa baba vangu manje. Ndanga chiri mukomana manje, ndanga ndisati ndaziva zvekusenza kana zvekuroora. Manje ndizvo zvakatadzira kusvika ndachembera. Alright. Kuhama hamuna hama here? Muna handina hama. Muno muZimbabwe hamuna kumboita hama? Handina, kana baba vangu anga asina hama. Vangu asina, vakangobvawo Zambia vachiuya kuno? Vari vega tuna mai. Saka upenyu hwakamira sei muri panapa Sekuru? Muri kurarama sei? Kurarama kacho kunonetsa. Kuti uwane kudya chikafu chinonetsa. Uwane manje zvinonetsa zvino. Kana kuti uwane mari kuti utenge upfu zvinonetsa. Asi vamwe atinganyepere vanhu kana kunyepera Mwari. Vamwe nechindio nemisirawo
ka 10 kg ndobika sasa. Kana awala mundisira ndomboenda muzviminda kuku ndotsvaga kuti zvivabononge tojatela zvibononge ndikurarama kwacho. Kana tikaona zvimabhinzi tobika bhinzi, tikabika mabhinzi kusasa taja tomwa mvura ndikurarama kwacho. Saka ndezvipo zvamuri kushuvawo makagara panapa zvamungashuva kuti dai tatawanawo vanotibatsira vangatibatsira nezvizvi nezvizvi? Inini ndinongoti Mwari dai achindibatsirawo ndaida kuti ndaiwana munhu wondiakira chikebheni apa endeso ndakapera vanhu vefoni zvikanzi Sekuru asi imba iyi haizoita ndako chinodyiwa nemujuru inozokwanisa mvura kunaya ichikukura manje dai mukawana Mwari kubatsira mukana chikebheni moisa chikebheni hatikurambidze ukoko kunoku hakuna munhu wemutonga kunatiwewo muchisi enitonga muraini wefoni ndiyo akandiudza kuti igara imomo hakuna munhu anokudzinga. Akasvika zvikanotiziva zvikanza hakuna munhu akudzinga nati hakuna ndiyo magariro acho. Mhuri yeZimbabwe ndofunga muri kungozvinzwira nyaya iri panapa. Takagara muna Seke Road ndina Sekuru vatinawo pano. Dambudziko riri panapa nderekuti Sekuru vanogara naMbuya pane mudzimai wavo. Unfortunately kuti patasvika izvezvi havapo, vari kunzi vaenda kugonotsvaga mvura, asi dambudziko ravainaro ndofunga mega muri kungoona ravatsanangura. So kune vese vangada kubatsira makasununguka kuti munge muri munobatana nesu. Sekuru, saka mune foni here panapa? Foni handigoni, kana foni saini yepo handii. Hamusati makamboita foni? Kana ndingaitengenei foni ndinoda fake munhu kamaona ati munhu ane foni ndona fake mari yacho inotenga mota. Muona sei inotenga mota? Sekuru havasati vakatomboita foni. So kune vane vachida kubatsira naSekuru amasununguka kutibata panhamba dziri pascreen, tongoita semaitiro atinosingoita patinobatsirana nehama kuti timbowanawo kana kungava vatengera chikafu, magumbeze nehembe kana unapo. Sekuru ambotaura vakati kana pane vane paruzevha chaipo hanti munoda kunogara paruzevha. Kuruzevha kuri right. Ndakuda mhembe unongozogara uchizvimira zvako. Amati kurima ndingatadza anokwanisa kurimawo so kashoma handidi. Saka Sekuru vari kuti nyange mune paruzevha penyu vakasununguka kuti vaende vanogarapo vachichengeta pamusha naivowo vachichengetedzekawo vari ipapo. So kune vese vangada kubatsirana nesu kuti tinge tiri tinoona Sekuru vachinogarawo pakanaka, tibate panhamba dziri pascreen kuitira kuti zvinge zvinofamba zvakanaka. Aiwa, tatenda Sekuru nenguva yamatipai kuti tinge tiri tinokurukura. Maita basa. Aiwa, tinotenda. Tinovimba mhuri yeZimbabwe ichabatsirana nemi. Dai zvikadaro Mwari akabatsira ndinosununguka nokugara ndakasvara tichaita seini pamuchaorera pano pasango zvisingazivi achapa kuti mabenzi vaya vangasingashandi munhu aingozogarira manje ndio zviri kutishungurudza. Tinotenda maita basa vanhu vaMwari. Aiwa, tatenda. Aiwa, mhuri yeZimbabwe tichivimba kuti muchabatsirana naSekuru upenyu hwavo pamwe naMbuya hunge huri runoita zviri nani. From Mango Saint TV crew, for now, much love.